Ini ndiri kurwadziwa kwazvo kunyora kudai. Mukadzi wangu wandine vana 3 naye, makore 16 tiri tese. Ndakamubatsira kuti awedzere chikoro awanewo basa riri nani, tichengete mhuri nekuomawo kwezvinhu. Ndikauyawo kuno kuJoni ndikashanda, ndikamutora akauyawo. Akati ndiunzewo sekuru mwana wasekuru vake, ashandirewo vabereki. Ndikavaonerawo basa kubasa kwangu. Mukadzi azowanawo basa svinu rine pay over double yangu. Ndakafarawo kuti mhuri haichafi yakachema nenzara. Ko ndaizivei ndiri kubva kubasa zuro wanike katsamba padhoo ndokutora kupinda mumba kuverenga. Simba rakapera, ndakafunga kuzviuraya. Ndaitonzi ndotenda nekuti Paulstat muupenyu. Ndabuda pamba pako ndine pamuviri pasekuru. Kubva pavakauya kuno taiita bonde, so taenda kunotanga hedu life yedu somewhere. Kure newe wochengetawo vana ndevako. Zviri kundibaya, ndafunga kugadzira vanhu ndiripwe zvandakaita zvose. Handisi kuda zvekuvarega. Vanozivawo vanogadzira, please help me. Handidi vanotisiya kana kuti vanotinamata. Ndiri kuda kuripwa, ndachitoda kuuraya vanhu chaiko.